Koma kwenye ndakaza kune kamunhu kariku. Ibe ndandina kunzwa. Ndakatokaona kamunhu kacho. Wakaona kuti? Ndakakaona kumba kwenye kamunhu kari kumba kwenye ndani. Ipapo mire makadaro ipa. Asitiwe. Ini ndinokufudza mambo makuru. Pamwe chikamana kuliwa muminda. Shiti. Chiri chiri kufanisa yokubatsira. Tikoda nani? Atikoda nani? Andikuone. Alipo. Koyo zviro unongosvika uchingobatwa nemasoro. Fane yoga. Aiwa, unotaura muromo unotaura. Dagara dakubata kutokudza. Aundudzire vasikana wangu. Iye mfane dakutokutaurira. Kunzwa. Vasikana vangani hei. Ifa vasikana chizwa. Iwe bunyarara. Usati miri shonge wewe. Mira, dakutokudza. Ini ndokukwatura. Ausada kunishera. Pamuni. Nokusaenda ndizvo. Una nharo. Mira. Mira. Inokuuraya. Ini ndokuuraya. Ini ndokuuraya. Andekosha ndokuisa inyera musoro izvozvi. Isuru ukaone pabona. Iwe unati wasikana nyika yese uzara wasikana. Uda kuabhuza va. Vana. Chicho chakada chinenge ngozi. Ini ndokuchuka. Feli uya kuno mani. Kwese kwa uchingozvuzvuru zvona. Yone wa uchingobatana one makomana usina nebasa zone future wana. Unoona kuti munhu ane future kwedu kuti marara kadaisi. Yakuna baby. Ndiye ndiona ngani future. Ngokuti ndanitsana nekomana wangu azviro. Saka ndino kungodzimuka hero mana. Manaka. Baby chiki mana. Satuzanesa ngatoreka zvangu success. Ndakudzoti best wangu kuzviramba. Best azviti. Mandosvika kupi kondingori best. Ndopfa tabatsirana. Vanhu vanofamba masendra inokiti munhu idawo. Tava tabatsirana kakukusagira situ. Aiwa ina zviro zvokutsagira. Moyo wangu wakamira pauri. Handikokwanisa kudanana newe. Iwe uda kungowana profit sei. Kana ndisokwanisa kudana newe handikokwanisa. Azviite kuti love ite one side. Ndira kubvira kudana newe kudhara nchiko kupfipa uchikondiramba. Nekuti hazvisindeti. Kuita unge rudo rwamucha sei. Ngatite ma-best friend. Azviita handimudika ni moyo wangu wakamira pauri mani Felicitas. Unongomera katiri ma-best friend kudaro. Zvotodana nazvo. Tete ma-best friend. Handikwanisa kudanana newe. Sure. Undirwadzisa moyo wangu Feli. Sure. Feli usandaro Feli. Saka ndokufa here nehathataki nini uchindiramba. Mwakaipi ndingokutevera uchindiramba. Feli usandaro mandokumbirawo mandipowo chance mukana. Ndozvandozotaura handisokwanisa. Feli ndakudako nezvangu tokuita ma-best friend. Matambudziko. But Feli hausi kundiresponda. Ndokutenda waita basa nematambudziko ese awandikusira. Feli kani tsoka. Noto au ya uya kana mani. Ndakatsamwa. Kampati kwa ezvaza manyiri. Wewe wacha kwedwa muri dzese. Ndiwo pauroda kundiona ndo patinoona. Emeni the head of. Azvisiri baba. Ini ndika ukokona basi. Patondiona kapota. Ndopara chakanda chipiwa permission ngokumanyira ke. Keyo wali undibanyira. Andikona zvese ngoda ngoti nini ndingo. Ati wati ndiwe the head of the relationship. So watazane kuti manyira. Andisafari kubeka juice.
No, kiso sikashuka. Yeah? Anyways, nada kusuka. So taura chini. Yeye msoro. Yeye msoro amenye. Ndikuona. Oh. Yezo kasipari mwana wako uchuzo ko. Saka. Yike cho. Ngakayo kuti pamwe no. Saka wakusungura ndipo. Iwe. Aya wakashipa ka. Ndakazvibatira. Chinyara. Gara. But yeah, mabwana tenseni. Ndikatita kupira apa. Ndikadona ukubata ndiri. Ndona lokira kuri. Zvekupira unofarira. Chinja. Imbomira izvozvo. Imbomira izvozvo. Munaruka kwenyu ndani. Ndati munarugara kumba kwenyu kuyani. Mune kumba kwangani? Pedi koko. Kumba kwanyanzi kune kamunhu kakugara nakwewe ndiya. Iva ndikati hanzi. Gara nini nakweni? Ndakatokaona kamunhu kacho kamusikana katsvukutsvuku. Azoti ndinoda kutsvuka imhosva here. Relationship inombona zvamakuru. Noyuze, ndomwa mapirizi here kutsvukisa ini. Aya mapirizi kutsvuka utasiko. Kuti nditsvukeka, andiwa kuda ndakatsuka mazano. Topa ndikumudere. Apa ndakatozotanzwa kamunhu wonga here kumba kwenyu kwacho kumadza Teresa ndidzi. Akatotaura chiona. Ayo, haisi nyaya yemakuhwa cha. Kana kumadza Teresa tuyo tuzogara ikoko. Cha unobvunza kuti Nelly cha chitakaitika munhu akaipa DNA sei daiso nekubeso kuti zvoko zvotaura. Ayo, kana anafadza Teresa mutudzi. Iwe ndoona uchitamburidza relationship. Iwe ndiwo wakatanga nawo. Ndiani akadiga license? Akupa mapepa acho ndiye. Cha munhu ndakamona mutamusha. Ndombo wamunhu wongabva. Aya ngari desperate kama kwezi. Ndoma ukuziye. Kunochengetwa vanhu vane wakarasika sika zvewanogara. Nongopona noti nakatuka. Ndanga ndiyema zvidoko chipara. Just imagine. Udiwe. Ndane zimfesi rangu rakasimba rakatsuka. Ndova ndakuti ndamunhunga ndikugara naye kumba. Unofila sei? Unochiti uda kuenda munhu akatsuka. Unomatora body yako. Anditombozviona. Dai ndichishuwa dai tsingadada relationship yamu newe kunyatsendera mberi. Ikuendera mberi asi iwe ndiwatanga. Unosumudzana nemunhu akatsuka kundidarika. Bevina ndimwe nokomba. Aiwa, ndakatotsa. Come on. Tange munhu ane moyo sha. Moyo ndinawo. Aiwa sha. Kana dai ungone moyo waimunhu ungobva kuendesa kupolisi. Ndokunoendesa vanhu vanenge vanhu police kwacho. Obva ashedzera paredhi. Wakamboendera chii naye kumba kwacho. Sha munhu angabva South Africa pabiro. Saka was it my fault? Ndakabatsira ndototi bemfesi wangu ndiwe munhu ane moyo wakanaka Zimbabwe ndakutowedzera kukuda ane moyo wakanaka kunonga munhu akatsukwa ndidarika. Moyo wakanaka uri iwe. Complicated zvinhu ni chikuda so. Ndakatotsamwa ina wakadzosera kwawakatoreka munhu. Otherwise iwe nditogona kutorika kutara tese kusvika wakadzosera saka uchizoti kamunhu wakatsuka usati wanacho mpano. Nondirambe wewe. Iwe kuonda zvangu pandiriendesa mukaini. No, you don't have to try. Munhu ngaaende. Saka paufanira kuchuza kuti uchachuza kamunhu kako katsukutsukika kwere kana tikuchuza ini. 5 years dzinogona kungopera sha. Dzinogona kungopera. Pamwe ndo patinenge tatosvika pabva. Wogwa totorana nende kamunhu katsukika. Kaungusha. Bana ini wako sha. Ndinombotora ne stranger. I just want to go there. After that opatenda patiko kumba kwao kana takuwana. Daina kwatsika mbudira. Sandi mata. Samweni. Azotsamwana singandido. Sizotsamwana ndine mukadzi mutsvuku. Iwe. Kwani. Shonz. Unoenda kumendesa kumadukunyeberi. Very soon ari kuenda. And chitori muprocess andisidenzi ne. Kurunzwe. Sha chimondinzwa. Kunzwe. Dr. Tiyane ka. This stuff. So Ruki, we're going to send food. Change the taste got to be the cat. Change the same. Yeah? Need a shower. My way is done on bus. So I'm just going to take like train the country. Shower got to go to the country. Still no good. My way is to walk past. I am a man. But kama nungatsuku ngakaenda kumba kwako ndanonzwa ati kaenda. Kanoenda kana bibi chiko. Wala ndibvo unondibata kana ukuyanga.
Hey, Buhle. Hi. How are you? Go get up. I'm fine. Get up. Is everything okay? Yeah, it's okay. What you do? Nothing. Just want to say hi. Hey, why are you sitting there? Sundila. Oh, okay. Are you afraid of me? Are you scared? No, I'm not scared. You're just like my little sister, so why are you scared? No, I'm not scared. I'm not scared. So anyways, how's it? It's good. Are you enjoying Zimbabwe? Yeah, of course I'm enjoying Zimbabwe, you know. I just like vibing in Zimbabwe. Oh. Are you missing South Africa? No, I'm only missing my boyfriend. Oh. So I'm Yeah, of course. yeah. Something is stressing me a lot. What's that? Things doesn't even focus ago. She don't talk about my but now not on information until you want. Nah, it's okay, don't worry. Since Mode Kundi Batiri Shakanaka Pano. Oh, you're not learning shows. Yeah, I like talking Shona. Yeah. Anyways, since Murukundi Batsira Shakanaka Pano. Since Kundi Batira Shakanaka Pano. Okay? Yeah. This story is just stressing me. Yeah, I know. I'm just trying to forget it, you know, because yeah, I'm in pain right now, but I'm fine. I almost forget. I wanted to give you a cell phone. No, I bought a cell phone, but it's a good second hand. It's not new. Okay, thank you. Sure. Let me give you. This one. Oh, wow, it's so nice. Oh, okay, thank you, Nelly. Oh. Okay. Yeah. Oh my god, it's so nice. Yeah, you can use that for the meantime. I'm going to call my boyfriend like now. Oh, thank you. You always talk about your boyfriend. Is he Zimbabwean? Zulu. Zulu. Ah. So what often I'm not very well. No, but I love you, you know. I'm not going to take care of you. Right now, focus on Chagama. You can see what a life in Zimbabwe. There is no way I just go to South Africa. I'm not going to just trace as you book new business. Okay, you say so. Yeah. Okay, Nelly, let me tell you something, okay? Oh my god, your hands are so salty, you know. Okay, but anyways, I'm just happy, you know. I just want to thank God since I met you. You're treating me so good here, you know. I'm just happy. You have a good heart. Sure. So I'm even you just the same. Oh, okay, if you say so, but you're a nice person. I'm happy for you. That girl of yours, Tiyane, right? She's so lucky. She's so blessed to have a guy like you. Oh. Okay. Zamchen. Zamchen. I'm telling. You do. You have to teach me some. I don't know some ways. I know some, but some ways I don't understand. Okay, I will teach you later. Yeah, if you say so.
Go. Thank you. I wanna do the dishes outside, you know. Apa ndakazovhura kana kakoleji kevana mabhipi acharota kuti kana Mwari ada ukusiya ne mabhipi ndine miriwo zvamanje manje vana kwete vemanga ka aiwa ise mapfumbi zviona sikuitira nya ndakapuwa naMwari kungodai so ta ndataura aiwa ndichakuratidza unongori tete papo ndiratidza mpama Shonz, yes ka. Chiboko. Kuita sezvako? Fana. Kushowera here. Uwadongorera zvakadzi. Shamwa ndakatokogorera basi. Zviri sei? Ndibest vangu ava. Best avo averi. Aiwa ai friend ya yemusikana wangu amusana vaka. Kana kuimba ndidiwo. Kuchi. Shukuri watanga yone tunyaya milioni wakandikobuya takanakwayefu unoziya kuti anotsvaga nyaya wakutotanga undichinyira shi akuviko ibasa rakanaka uri kwakudza meno vana Judas mangwanyi ndinotsowirirana here naanza ndikasuccess kakechitoko kafanaka zowadza kusvika kwakati ndikakusvika zizi day one ndakakaisa dambo kamumero kukaita sei ati ndokari kutaura mabhibha avo kuti uri newe friend yako yakanguya ndakatobvunza tikati wagarwa nemadzimwere achipamba ndikati musikana ari kundiita sei ndiyabva ndabata fight pedu pachibhorana ani nani mabhebha ako mabhebha angu awandisa zvemudhara muri kutai kuchinjanisazve hazvinazvo basa chizwazve ndabata fight ini nondiziva ndiri kusaidi pako ini ndakatoda tomborina kana basa nawo ingwa ndakagudza pepe unozati popai madhezi ayo andazodana nefriend yako iye paipi akandiita rinepo WhatsApp ndatonda mapikisi ako akanditiwa uite ndiwaitwa pamwoyo pangu kaipo paipai chiswa sei ndechobva ndabata fight iwo akato shamwari yangu zveindotamba nayo musikana kauya akazoita ndidanane naye ndisadane newe ina anani chindakamboita pafight iyo ndakatongosvika ndati anhu emusadaro musarwane uri kufirapo ndodiko but mira ndamba ndatokutaurira ndakubva ndatokudza zvaMwari chaizvo ukuona mupano yakati asati ajoina funeral police ka madzimu ake havasati vanyatsosimba rufu 6 viti pasi adzika uya mafoshore kumusha kwavo izvezvi nemabhiki kana zvaka zvakachikoka madza chindazotoita plani yekutonamisa kutaurira shamari kandiendesha vanhu okubata ndomina mashopisa vanchakuona tembo wakazotiko nenyaya yangu ndakuzvadaatotaura ndopinda nacho mugura ichi waraiti aichakanaka aichitati machi mudzokera ngotiti amena madhezi erendi titi ona tidobhadhara redu kushopu kutakuti titi kuda kuti muenda sina naseni zvakarongeka ndinozodzoka zvano ndakataura nemusikana ndakanatsiurwa munhuvaika anodhiserwa kubatsira saka iwewo zvauchaita musara muchizama amakasira muchipfuurira mberi muchiita kuti abatsire kana mazoshaisisa ndiri kudzoka handisi kutora nguva pane zvo zvakangomutona ndiri maudhasi handinaoita handiri kuya kana pasina zvaitika nomutora ndekanaa unogara naye asi kwete kuti mugari naye kana vanoneka aiwa hapana chakaiputita aiwa tinoita sekudaro saka makutoenda kumaluji azotsiri kuti mamakaudza zvakataura namamodheri ndepe ndakavaudza
avo ndakavaudza kunyazi vagara vanotondiziva vanondiziva ndapandendasvika ndosaragadzirisa aiwa hai bhotete tichangosara unavo amai naye mukomana ari kunzi hanzi haasi kuuya mazuva ano ndatora foni namba dzake achitaura naye kana asari zvebasa nokusiya aiwa kuda basa amutauri navo basa racho richamboonekwa here naivava kanoshanda kaungati kakamburi South Africa kakarongeka aivagona kukarira zvakanaka vana vashoma vanobva kuSouth Africa vakati reject up kudai vashoma beni alright titi ndikandisari zvano ndiri pakamushana kanaka ndakazorora weekend alright rega ndiona kuti apedzere zvanana mutandi akurongedzere kasi ndotobuda izvezvi aiwa ndingori netoyembe twamutoshimorandata handada ndobuda izvezvi ndikati kungafambi kuti kwadai aiwa ndichiripo ndakuti taure zvekupedzisira kuti pamwe ndinozobuda shimanyamai aiwa airi boted alright kachidedzera musikana iye mapepa ako akawandisa unenge bhebhe rinokobhorwa chero rasina kuverenga ndakatozopuna ndikandike madhadoyeba musuno zvinhu last week pachibhorani pega ndakazotobata 5 mai baba imwana 13 zakamunhu kakokatsukutsukika kwezvekana tikuchuza ini 5 years dzinogona kungopera dzinogona kungopera pamwe ndopatinenge tatosvika pabagogwa totorana nendekamunhu katsukika